Baba, makadi zenyu. Ilipo makadi hivyo zenyu. Tukumbire mtu zezi tarenyu kwa mava uye testimony yenyu. Inozi pita zimuzi ndobu hapa kwa zana phase 3. Mnu marare. Tukumbire mtu zezi testimony yenyu. Testimony yangu inoti. Ndaka gara ndichuya hapa anu. Anyayangu yangu ye financial breakthrough. Zakare semunu ndaitua ka employment. Saka sande ndaka papano. Usage piri kuseni. Yopa ndaka ngufonerwa. Kune mama kune mkupa kune mwe kambani ya ndaka mbosenzi. Era goraka pera nchindi on contract. Bachiti uya. Chizo kusainisa imwe contract zakare. Chito kwasika kutoya msage. Usage piri uwe makuseni. Dato mukama kuseni. Chito ngo bagumbo. Mwaya mwaya revelation water yangu sema zoezo za nojita. Dofa ndaona kuta mwanari kondofa dato manya ndo kuno sign ama paper. Zaga conduct yangu ili kutotanga msue mande iso sumangwana. Amen. Baba. Matimaka vakuno msuechi. Sunday. Msoe Tuesday, ndopa maka fonero. Yes. Mangamane nguwe kadini maende sa CV. Njina unge naya CV, nukuti ndakato mbeida contract yuko kwa last year. Ndu contract ndofa ya pera. Angatu mbe rages. Iwe, kala muna umarashidi you shall rise. Ask ufembera. Azina mbozi CV. Amen. Wazipandaye za kuenda kunyaye CV, ndandu kuna kweza kuchaka kutinyaye kamira sei. Omana mnaga kufonerwa. Amen. Ne company ya agambo shandila kudara. Amen. Mkoma, mune mzukure raruku company koko. Ndina bano ngone information yeku siya kutibasara wa idira muni ye ndoranda isu mboita yuko kutaka wangu wa sinamu na gada sayo. Apa yu ndopa ono temba mzikuru wako temba jesu kutuwane basa yu. Maisha nisa revelation wata muriku kampani kanoti murikumba. Da andiru kumba ndo kwa ndaisha nisa ndiri. Her distance is not a barrier. A distance is not a barrier. Uza neighbor, uza neighbor. Testimony manyaso inzikisi sere. Tangi zaiba banyaso taurai. Havana onzi kwa vana. Na hatu kukamba nukundaka kushanda gorra kapera. Kundra kichandaka andaka sayana ndofa ya pera. Saka apandaka ndiri kumbandapa kunu kumse sande. Kumuswe Tuesday. Makuseni ndofa nangu fone ya kwazo kanzi. Uya kuno. Kasika kutuwe ya kuno. Ndofa nasika kanzi. Tukunda kupa ime kundra kichakare. Kito sign ama paper. Saka ndi kutotanga msue mande. Eish. Angatu mbe rages. Chiri kukupa kusayenda kubasa. Isi nyaye kuzidza muno omwari. Toshi ziva maka zidza mkoma. Asipa kudiwa Jesu. Amen. Satana anabasa nekuti wakambo shanda. Waka shanda contract kapere waka gara. Amen. Weta ni magirazi kana utauna. Amala can you imagine baba wani magirazi wa singa ndo kubasa. Magirazi haripo. But wa singa ndo kubasa. Ha! Asatan chaka shata warumu. Aywa asatan naka shata warumu. Nekuchena kwa waka itoku. Amen. Embe za wanozi tengane peye yuko kwa nekuta wa sato wa indaku. But it shall sina basa kuti three more drop. Amen. Saka muri kutanga rini basa muno mwari. Nakutaka mangwana. All right. I'm not our number thing the phone anti. Mambota our number thing the phone. Ndina kutaura number the phone. Okay, ndani chitira because mungaone namune kufonerwa vanhu vauda kuiskopa basi. Ngone namune kufonerwa. Number the phone ndina kutaura. Saka all right, ndati muruda kudzawo chi vamwe ana baba nevakomana vari kunzoku.
Aiwa, ndakatozviona kuti nguva yandakatanga kusvika panzvimbo ino, ndakaona kuti nzvimbo inei ndopaunokwanisa kutowana rubatsiro. Saka naizvozvo ndakaona kuti kusvikira pari zvino izvi rubatsiro rwuyo rwakazoita. Saka ndinoti vari kumba ikoko vari kudzimba vasingazive nzvimbo ino pa11 Chatter Road ndavauye vambosvika nzvimbo ino kungosvika chete nzvimbo ino chete. Ndinoona kuti kungoisvika chete kungopinda mairi chaiyo chaiyo unotoona zvimwe zvinhu zvichichinja. Haleluya. Kungosvika chete unotoona zvimwe zvinhu. Kudzikama uku inyaya yekuti vari kuenda kubasa mangwana. Amen. Dai zvanzi vari kutanga Friday manyatsoona mufariro wacho. Apa inyaya yekuti vari kutya kuti unowe ukada kujamba stere kunogona kuminyuka ukatadza enda kubasa mangwana. Amen. Azvishu waka unoziva unofanira kusvika waka ino ndizvozvo. Saka all right. Mune kumwe here kwamakambokanda maCVs? Hongu ndine kwandakambokanda achiri kuona nhasi handisanda. Hamusati mafonerwa? Hongu. Revelation water unotaura wega. Aunotaura wega. Amen. Chese chakabata your breakthrough. Azvinei kuti chii. Amen. Kana company yaka terminator contract ngaikufonere. Vakafonerwa. Amen. Ngatiwa mberere vachigara pasi.